Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kunyangwe iri weekend zvayo but tinge tichikupakurirai chimwe chirongwa. So let us show me love by liking this video as well as commenting in the comment section. Regedzai tibva tapinda muma messages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo apo pandainge ndichiri ne18 years. Murume wangu ainge ari mukorokoza saka aipota achienda kumazowe then over achizonoita zvechikorokoza over achizodzoka komba. So my husband then cheated on me. Mushure mekunge my husband andichita ndakarwadziwa ndikabatikana zvisingaiti. So then ndakabva ndachizotanga kufunga nezvazvo ndainge ndisingakwanisi kana kuwana peace mumwoyo mangu. Ndakaonda kupera nekuti ndainge ndisina kana wekuudza. Ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichiudza my mom because of our church. Muchechi medu vanhu avatotarisiri kuti mumarriage vanhu munge muchita zvekuchita. Tinoendawo traditional church yandisingadi kutaura nezita. Saka semunhukadzi kana murume wako akatanga kukuchita zvinoita sekunge iwewe ndiwe unenge uine dambudziko. Hapana kana rimwe zuva pavanombofa vakati murume ndiye anenge aine problem, asi vanenge vachiti iwewe semukadzi ndiwe unenge uine dambudziko. Saka ndakabva ndachizoramba ndakanyarara. Handina kana friend yangu yandakamboudza kuti izvi ndo zvainge zvichiitika mumarriage yangu. One day ndakati ndakagara sezvo mukadzi waainge ava kuchita naye ainge ari munhu wandainge ndichiziva, ainge atoriwe kuchechi kwedu. Pandakabata mamessages akatondirovera nyaya iyoyo yekuti ndainge ndamuudza kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichinomubvunza mukadzi iye kuti sei ainge ari kuchita nemurume wangu. Akanditi ndiwe ani unoda kuswera uchinonobvunza munhu zvinhu zvisina basa. So ndakabva ndachizonzi nyarara. Zvechokwadi ndakarambawo ndakanyarara zvichingondidya mumwoyo mangu. Sezvisinei mukoma nerimwe zuva ndakati ndakagara ndichifunga revenge. Ndo pandakabva ndachizobatwa nemweya wekuti neniwo ndinge ndichizochita. Pandakabatwa nemweya iwoyo ndakatombonamata ndichidzinga pfungwa dzakaipa kuti ndinge ndichizonzi ndachita murume wangu. But ndakaona kuti ndiri kukuvara neBP. Ndaiti ndakarara ndainzwa kutsva zvekuti ndaingorara mawindo ose akavhurika kuti ndinge ndichirohwa nezvimhepo. Ndichinzwa kuti muviri wangu ropa rangu riri kuita kuboila nekuda high blood pressure. Saka ndakabva ndachizotsvaka murume wekudanana naye. Handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndatobondera. Ende mbinga iyi ndakasangana nayo paFacebook. Ainge angoriwo munhu aigara achikomenta pamapictures angu awo andinenge ndaposta because ndinofarira fashion. Saka ndakazongoti one day ndikazvipa zvivindi ndikabva ndatanga kutaura naye. Akabva achizondiudza kuti naiyewo ainge ari muHarare. Ndikati saka paribo. Takabva tachizotanga kusangana in secret tichienda kumalodge. Handina kunge ndakaziva kuti munhu uyu ainge atori HIV positive. Handina kumbogara ndakazvifungawo kuti kunoshandiswa dziviriro. Hana kana kumbopfekawo butiro. Ndainge ndichingoda kungozvipodza mwoyo wangu. Ndakabva ndachizobatira HIV. Ndakabva ndachizotanga kurwara. Pandakaenda kuchipatara lucky enough ndakaenda ndiri ndega because ndainge ndichingonzwa maflu like symptoms. Ndikangoti zvimwe kuda iflu. Murume wangu ndakatombomuudza kuti ndainge ndichida kuti tinge tichienda kuchipatara tiri tose, asi iye akabva achizoramba akati ainge asingadi kuenda neni kuchipatara. Saka ndakazoenda ndiri ndega. Ndasvikako ndakaitwa matest ndikabatwa HIV positive. Vakandipa counseling. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizouya nemurume wangu. Handina kuzoenda nemurume. Ndakangoramba ndakanyarara. Ndakabva ndachizotanga kuronga zano rangu rerevenge. Ndikabva ndachizotanga kudanana nemurume wemukadzi uyo ainge
achirara nemurume wangu. Ndo revenge yandakaita. Ndakatanga kumuitira ma-actions. Taiti tiri kuchechi, ndaitomuitira ma-actions kungoramba ndakamutarisa. Aiti kana akanditarisa ndobva ndanyemwerera kusvika achizondisvitsa shoko ndikaramba. Then ndokubva ndachizobvuma, asi ndainge ndichitoziva kuti ndainge ndiri pamisheni zvangu. Saka ndakabva ndachizoti ndamubvuma tikatanga kurara tose. Aitoda kutoti tinge tichishandisa dziviriro, ndikati ndikuda mwana newe. Saka akabva achizonzwa manyukunyuku ekuti ainge achida kundipa mwana, izvo kwani ndainge ndichida kungomupakurira chirwere. Akazobatirawo chirwere kubva kwandiri murume wangu, ndikamupa chirwere ende akanopa mukadzi uyo waainge achihura naye. Ndakazoti ndarwara zvekare, ipapo ndainge ndava kuda kuti murume wangu ange achizviziva kuti tava nechirwere. Ndakarwara, ipapo ndakamumanikidza kuti tinge tichienda kuchipatara. Takaenda kune chimwe chipatara mukomana ndikatorwa matesti zvekare, ndatorwa ropa. Ndipo apo patakabva tachizobatwa HIV positive. Kusvika pari nhasi murume wangu iye anokufungidzira kuti mukadzi waainge achichita naye ndiye akatipa chirwere, but ndakapiwa chirwere neimwe mbinga yepaFacebook. Ndinganzi ndakatadza here kana kuti kwete? Zvandakatoita izvi mukoma, ndinoti kunyangwe ndikanzi ndinenge ndarwadziwa, but mumwoyo mangu ndinotofila bone, ndinotonzwa kutoti ndiri bore. Why? Because murume wangu ndiye akatanga nazvo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndoda kungoziva kubva kune vedare renyu kuti ndinganzi ndakatadza here nekuzvihila nekuzopiwa chirwere kwandakaita nekuzotapurirawo murume wangu chirwere ndichiziva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndo revenge yangu iyo yandakaita. Munozvionawo sei nai vedare? Zvavakaita izvi vakagona here kana kuti vakakanganisa? Pakaipa. Let us try to speak with them in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yo yakangoma, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. I recently found my messages. Ndinogarawo kuno kuKempton Park, saka pari zvinozve ndiri kumusha. Handiziviwo kuti chii chakaita kuti ndinge ndichiheka foni yemurume wangu. I have discovered kuti murume wangu izvezvi atori nesister yangu, my big sister, vatori vose. Ende ndakatoti ndadownloada zvekare Uber, ndikatoona kutoti vanotopota vachitosangana. Murume wangu anotopota achitoita Uber achitomboenda kubasa kwaamai guru vake vanova vari sisi vangu. My sister slept with my husband. Izvi zvinhu zvakaitika kuswera zuro pandakangofunga kuti ndinge ndichiekawo WhatsApp yemurume wangu. So handizivi kuti should I expose both of them or should I just live silently? Living silently, I mean mapepa mashoma kuti zvinhu zvose zvinge zvichizoita right. Saka ndoda kubvunza kubva kune vedare renyu kuti ndoramba ndakanyarara here kana ndazoenda kumhiri kwemakungwa ndotongoti ndaenda asara achasara nezvivi zvake. Ndiri kuda advice as quickly as possible. South Africa ndikufanira kuti ndinge ndichidzokera next week kuno kundanga ndakatofambira dzimwe nyaya. Pane mapepa awo andanga ndiri kufanira kuti ndinge ndichigadzirisa. Handizivi kuti relationship yavo yakatanga rini uye zvekare kurwadziwa, kunyange ndiri kurwadziwa, but ndava kuda kufunga zvine future. Vanhu ava ndongovasiya vachiita chihure chavo here kana kuti should I fight for my husband? Ndiri kuda kuti munge muchindibatsira muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Munozvionawo sei? Tingavabatsirawo sei vanzvadzi vedu ava? Ini maonero angu ndekuti
musavaudza mukoma kuti mune messages awo amakabata mufoni menyu, because kana muine mukana wamuinawo wamakawana wekuti munge muchienda kumhiri kwemakungwa, chingoendai henyu makanyarara, then kana mazosvika ikoko kwamunenge maenda mobva machizoudza hama dzenyu nehama dzemurume wenyu kuti mune messages awo amakabata mufoni, then mobva machizotanga kudiscussa nyaya iyi, nekuti kana mukavaudza pari zvino vakangozviziva kuti imimi mava kuzviziva, handioni sekunge vangazobvuma kuti munge muchizovasiya muSouth Africa muchienda kumhiri kwemakongwa. Vanotokurovai nesabotage chete, because zvinenge zvatova obvious kuti kungoenda kwenyu kumhiri kwemakungwa marriage inenge yatoparara. Saka vasiyei vachiita unhu hwavo hwakafumuka, then you just go to Europe and you work. Ameno kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe neadvice yandavapa iyi, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zvinhu izvi pazvakaitika mainge muri muna October. Mari iyi ndichiri nayo, but mari iyi ndiri kutya kuishandisa. Patova negore kubva zvinhu izvi pazvakaitika. Saka sekuru vangu vakashaika last year muna October, wainge uri musi wa 14 October 2024. Kusvika pari nhasi ndichiri kutya kuishandisa mari nekuti ndine hope idzo dzandiri kupota ndichirota. Sekuru vangu ava vainge vari mudhila, vaita zvebuying and selling, vaingoita yose yose, kunyange zvinhu zvinopisa vaibata vachitengesa, ende vaitozivikanwa nemapurisa, ende vaitobatiswa zvimwe zvinhu zvinenge zvatorwa nemapurisa mumaroadblock vachizvitengesa. Vaisatombosivikanwa kuti chavanonyatsokuita chaizvo chii pamba pavo. Waikwanisa kungoti kana ukasvika waitovaona vaine goridhe, madiamonds, dzimwe nguva waikwanisa kungoona vaine zvimwe zvinhu zvisingatauriki pamhepo, vachitoti zvinhu zvabatwa paroadblock kana kuti mubhodha ndapiwa kuti ndige ndichizozvitengesa mustreet. Saka vaiva munhu ainge aine mari, vaindifarira chaizvo pavazukuru vavo vose. Sekuru ava yainge iri hanzvadzi yaamai vangu, vaindifarira ende vakandiendesa kuchikoro kubva ndiri kuprimary, secondary kuzosvika ndava kuuniversity, ndivo vaindibhadharira maschool fees. Saka vakazoti vatanga kurwara, ndopavakabva vachizoti vainge vachida kuti ndinge ndichiuya kumba kwavo ndinge ndichizobatsirana nemudzimai wavo kuvapepa. Saka ndini ndainge ndava kutoshanda ndichitoita sekunge ndainge ndiri maid pamba pavo. Handina kunge ndakaziva kuti vaiva vaine mari yainge yakawanda. Mari iyi yavainge vachida kushandisa. Sekuru vakazoti one day vainge varwara, this was 3 days before vasati vashaika, vakabva vachizoti kwandiri, Emily, ndoda kuti unge uchiuya kunoko. Ndopandakabva ndachizobuda panze. Ndabuda panze vakabva vachizotanga kutaura neni. Vaiti kana kuri kunzi gogo mudzimai wavo kana vakabudawo panze vaibva vachizonyarara, vobva vati tichazopedzisa nyaya. Saka vakabva vachizondiudza kuti vane umwe mukadzi uyo wavakaita naye mwana. Mukadzi uyu anoita zvekutengesa muviri wake asi anogara kurutenga. Vakabva vachizondiudza kuti mumba vainge vaine rimwe jaketi ravo, bomba jacket. Vakabva vanditi, Emily, bomba jacket rangu reblack riya unoriziva ka? Ndikati hongu sekuru ndinoriziva. Vakabva vanditi mune mari irimo mujaketi. Ndakavabvunza kuti mainge muine mari, vakabva vanditi mainge muine $50,000. Vakati $50,000 iyi haisi yangu ndega, ndine vamwe vanhu avo vandakaita navo dhiri. Saka takanzi timbomira kuishandisa mari iyoyo, nekuti kana kuri kunzi ikazodiwa then vakuru avo vainge vakaiburitsa kwavakaiburitsa vanobva vachizongoitora vobva vaidzosera. Vakabva vati kwandiri, Emily, ndarwara, ndinozviziva kuti nguva yangu yakwana, ndava pedyo nekufa. Chandoda kuti unge uchizoita Emily ndechekuti pamari irimo mujaketi 50,000 iyoyo,
share yangu iti 17,000 US dollars. Mari iyoyo ndoda kuti unge uchizoitora, uchatora 700. Kana watora 700 US dollars, imwe inenge yasara ndoda kuti unge uchizodaidza mukadzi wangu wekurutenga. Unomufonera, kana wamufonera obva wachizomudza kuti ange achizouya. Ndoda kuti unge uchizomupa imwe mari yacho yose kuitira kuti ange achizokwanisa kushandisa mari iyoyo. Ndinozviziva kuti achatsvaka zvokuita nemari iyoyo akwanise kuzozviriritira iye nemwana wangu, ende vakandiudza kuti ane vamwe vana. Saka ipapo mukomana I think kuti ndainge ndakabatwa nema emotions. Ndakaona sekunge yainge yakawanda mari yavainge vati vainge vachida kundipa 700, then imwe yacho vainge vakati painge paine vanhu vainge vachauya kuzoitora. Saka ndakaona sekunge ndainge ndichazogona kuzviita mukoma. Ndakabva ndachizoti mushure mekunge sekuru vaendeswa kuchipatara, pandakasara pamba ndakabva ndachizotora jaketi riya, bomber jacket, ndobva ndachizodzokera kumba naro, ndikabva ndachizonorihwandisa jaketi iroro. Then sekuru ndokubva vachizoshaika, nhumbi dzavo dzakagovewa. Hakuna kana akambozviona kuti painge paine rimwe jaketi rasekuru rainge risipo, kana gogo havana kana kumbonyumwa kuti pane hembe yasekuru isipo. Saka ndakazoti ndakagara ndakatarisana nemari yainge yakawanda kudaro 50k. Ndainge ndisingazivi kuona mari yakawanda kudaro iri panzvimbo imwe chete. Vakabva vachizouya vaya vakanzi vainge vachauya kuzotora mari, vakauya vakaitora mari vakandipa mari yandainge ndakanzi nasekuru ndichazopiwa iri share yavo. Then ndaifanira kuti ndinge ndichizofonera mukadzi wekurutenga. Mafoni numbers ake ndinawo, asi handina kuda kuzozviita mukoma. Handina chikonzero chekuti ndingati sei ndakazviita, but handina kukwanisa kuti ndinge ndichimufonera mukadzi iyeye. Mari iyi ndichiri nayo, ndakangoshandisa mari shomanana, but zhinji yacho ndichiri nayo muspe bedroom mangu. Handizivi kuti sei ndiri kutya kuishandisa mari iyi. Ndinoti kana ndava kuda kutora mari kubva pamari iyo yandakapiwa, ndinongonzwa kungorohwa nehana, ndobva ndangoidzosera panzvimbo pandiri kuichengetera. Ndoudza here maparents angu kuti ndine mari yandakasiyirwa nasekuru, so that tinge tichizoona kuti toita sei nayo mari iyi. Hure rasekuru rinodhiserva here kupiwa mari yakadaro, because gogo vatori nemuchato vainge vaine muchato nasekuru havana kana chavakambopiwa, havana mari yakawanda yavakambosiyirwa kunze kwemabusinesses. Kwosei sekuru vakasarudza kupa hure mari yakawanda kudaro. I need help. Ndoudza mama vangu here kana kuti ndongoshandisa mari iyi ndakanyarara, kana kuti ndoenda kumasowe ndovakirwa munamato wekutsigamisa hana yangu. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ameno zvenyu vanzvadzi muchanetswa nezvipoko, muruda kudya mari yasekuru venyu vakafa apa, ivo vakasiya vakakuudzai zvamainge muchifanira kuti munge muchizoita, zvamunofanira kuti munge muchizoita nemari iyoyo. Kana mukaramba muchiidya, ameno zvenyu muchatanga kuona zvipoko. Muudzei mukadzi yeye wekurutenga, maybe sekuru venyu sezvo vakasiya vatovakira mudzimai wavo dzimba sezvamakataura, nemotikari nemabusinesses, vakaona kuti there is no need. Asi mukadzi uyu wekurutenga maybe vanotozviziva kuti kutengesa kwaanoita muviri wake haatodi kuita zvinhu zvakadaro, but anenge asina imwe plan. Saka mari iyoyo inhaka yemwana wavo. So munofanira kuti munge muchimufonera ange achiuya kuzotora mari, so that ange achikwanisa kuzorongawo ramangwana rake rakanaka. Ende munofanira kuti munge muchiziva kuti haisi nhaka yenyu iyoyo,
sekuru venyu vachitoita zvavakaita vakazviita vachiziva, saka dai makwanisa kungomufonera ouya kuHarare mungomupawo mari iyoyo, because kana mukagara maudza amai venyu ko kana vakazopinda nemwoyo vobva vati urere kutenga rifanire kuti ringe richimbowana kana sent, mari iyi tava kutoishandisa, zvinokwanisa kuzonetsa mangwana, because sekuru ndiamaika munokwanisa kuzototanda botso muchinzi makadya mari yamainge makasiyirwa naamai kuti munge muchiishandisa zvimwe zvinhu, imimi mukabva machizoita zvemusoro wenyu. Ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma nashi ndiri kurarama ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa. I am depressed uye zvekare I feel so lonely. Maybe now yekuti I have taken a huge responsibility. Ndakatanga kutora this big responsibility kubva ndichiri ne 15 years. Handizivi kana chinonzi kufara. Most of my time ndinenge ndingoripo pakungochengeta vabereki, vanasisi vangu uye zvekare nevana vehanzvadzi dzangu. Apa ndini last born mumhuri. Handiziviwo kuti chii chakaitika mufamily medu kana dziri sehanzvadzi dzangu dzakatanga kuenda kuSouth Africa. Mkomanashi vanhu vakagara kuSouth Africa kwemakore nemakore, vakadzoka vasina kana chavainge vainacho, kuti titi imhepo here, but mhepo yacho kana kuri kunzi kunenge kuine mhepo isingadi chakanaka. Kusei inini ndichingoti kana ndikaita zvandaita handina kana zvandinombosangana nazvo zvinenge zviri bad, like hanzvadzi dzangu padzainge dziri kuSouth Africa, after each and every 2 months kwaitouya report kumba yekuti panenge paine anenge atori muchipatara achirwara. Vaiti kana vakashanda vakaunganidza mari vobva vatopindirwa nematsotsi votorerwa mari. Uye zvekare vanasisi vangu nevarume vavo pavakazoendawo kuSouth Africa mukoma, takatoona kutoti zviri nani kuti vange vachidzoka kumusha. Ndine vamwe sisi avo vatainge tava kutotumidzira mari yechikafu kuti vange vachikwanisa kubatsirikana ivo nemurume wavo. Fungai apa ainge ari munhu ainge ari muSouth Africa, vabereki vangu vakasvika pakutengesa mombe kuti sisi nemurume wavo vange vachikwanisa kudzoka kuZimbabwe. Vakaomerwa neupenyu, ipapo zvinonzi vainge vava kutorarama vachiita zvekunhongerera chikafu mumabhini. Saka ndo zvinoitika kumhuri yekwedu. Ndikangoti dzinza rose mukoma, ndini ndega ndinoita sekunge ndine blessing, vamwe vose vanoita sekunge vane zvituko zviri pamusoro peupenyu hwavo. Chazondiunza panapa mukoma ndechekuti I am highly depressed. I dropped out of school because I had to start working. Ndakatanga kushanda kumusha as a maid ndichishungurudzwa. Ndaiti kana ndikangowana mari ndobva ndatobatisa mari pabhazi nokutoenda kumusha, because ndainge ndichitoziva kutoti maparents angu vanenge vachitoziya nenzara kana kuri kunzi ndikasavatumidzira mari. Saka ndaitadza kana kuzvitengera hembe, ndaitadza kana kutenga kana mafutawo kana kuzvirukisa musoro, ndichingofamba ndakangodaro. After that mukoma ndobva ndakazotanga kuzvidevelopa, ndikadzokera kuchikoro ndokubva ndachizoitawo caregiving course, ndikazokwanisa kuwanawo visa rekuti ndinge ndichizouya kuno kuUK. Saka maachievements andaita semwana mudiki, I am supposed to be enjoying and celebrating these achievements, but handikwanisi kutoti ndinge ndichitocelebrate maachievements ose awo andakwanisa kuita nekuda kwekuti ndini nditori the breadwinner in the family. Mubvunzo wangu kumhuri yeZimbabwe, sezvo ndiri kuno kuUK on a care visa, ndombomirawo here kutumidzira mari kumusha so that I can focus on myself. So the case of being a breadwinner is that I can't do anything on my own. Nenguvawo yanda spenda ndiri kuno kuUK
ndingadai ndava nestand kumusha but handikwanisi because ndini ndiri kuriritira dzinza rose. Amai vakati ndakafanana netsime rekuti wese anotambura wemumhuri anenge anzwa nyota anouya kuzochera mvura pariri akwanise kurarama. Zviriko here ichokwadi here kuti unokwanisa kusarudzwa naMwari kuti unge uchizova like tsime remumhuri wese anenge aine nyota anouya pauri okwanisa kurarama? Kana zvakadaro iyi mutoro wacho wandakatakudzwa selast born mumhuri uri kundirwadza, unondiremera and nditori nedepression. I feel lonely most of the times. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndodiko ndombo ignore here mamwe marelatives angu vanasisi vezvekare nehanzvadzi dzavo vongofokasa pavabereki vavo then vokwanisa kuunganidza mari. Hanzi ndikwanise kuvaka kutengawo stand. Hanzi nekuti pari zvino handina kana chandinacho. Maonero angu andinozviita vanzvadzi, dai mambofokasa pavabereki venyu then kana dziri hanzvadzi dzenyu kana muine kamari movapa mari vanhu votangawo zvibusiness kutangawo kamusika so that mukwanise kuona kuti muri kumboshandirei than kuti munongoti each and every month munongotumidzira mari yose yamunenge mawana kumusha zvekare nekubhadhara mabills. Hameno kuti munozvionawo sei vedare ngavamboedza kurumura masiblings avo. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Murume wangu haatozvizivi. I caught my 13-year-old daughter texting a married man from church. What am I supposed to do? Murume uyo wandiri kutaura nezvake is a pastor wekuchechi kwedu. Saka pandakati ndava kuda kuudza murume wangu ndo pandakashamisika mukoma, nekuti ndakabva ndachizotoona kutoti mwana wangu nevamwe vasikana vakawanda vemuchechi nemaclassmates ake vane magroups avo epono avo avakatogadzira avo avanotumidzirana mavideos ende mwana wangu anoratidza kutoti vanhurume ava kutovaziva kuseri nekuseri. Ndakaona mafone numbers avo ainge akanzi my love pandakazoenda kuarchive pandakaona mamessages ainge akawandiswa. Mwana wangu ane maboyfriends 23 avo aari kudanana nawo. Ndakashamisika nazvo ndikashaya kuti ndoita sei. Ndakatora foni pari zvino ndakamutorera foni. Ndiri kudawo advice kubva kune vedare renyu. Ndoudza murume wangu here kuti izvi ndo zvandakaona mufoni memwana. Foni yemwana wangu yakazara nemanude pictures ake nemavideos avo aanenge achizviita ega. Hamene kuti matoi acho akamawana kupi, idhimoni rakaita sei ringava ragara pamwana wangu. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Hey, unotoshaya kuti uti kudii vanzvadzi vedu ava. Hanzi mwana uyu ari kupota achizvitora manude ake anotumidzira. Hanzi vatori nemagroups avo avakagadzira sevana vadiki apa. Hanzi magroup avo avanotumidzirana mavideos ebonde apa. Hanzi ainge achinyorerana mamessages navamufundisi vekuchechi. Hanzi achitovatumidzira manude pictures apa. Ane maboyfriends 23. Yo ya pakaipa. Munoti kudii nenyaya yekutengera vana mafoni, kuvapa mafoni. What are we supposed to do as parents? Let us give our dear sister advice in the comment section. So let us comment below. Kana
kuri kunzi wanga uri iwewe, what would you have done? Would you have told your partner kuti izvi ndo zvandasangana nazvo mufoni yemwana? Ya pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please make sure that you like as well as to comment in the comment section video. Rikaita ma likes nema comments akawanda zvinokupa simba rekuti mangwana unge uchizomuka uchirekoda zvekare mamwe ma confessions.